mashoko anombogara achitagwa naAdvocate Nelson Chamisa kuti aiwa vakomana vakura vari muparliament kana vari mucabinet vanofanira kuritaya, anoda kuti aiwa hapachina chavachanzwa, havachakwanisi kurana the country effectively. Takuona kuti ava kusimbaradzwa pavari kuona kuti the election victory yakaitika kuBotswana vachiona the new president elect Gideon Boko. Cabinet yake inokomboraisa aiwa nevana vadiki diki chaivo chaivo, vanhu vachiri kuzvinzwa, vanhu vanoonekwa kunzi aiwa nyange vakapikwa all this post vanoisa effect aiwa munyika. Sarapira mashoko anoda nyogwa panapa naAdvocate Fadzai Maire. Don't forget subscribe or like or on the bell. Tipi na anoya anyora achiti young people are the leaders of today, not tomorrow. Why is it so hard for so many governments to appoint a minister of youth who is young, can be a compelling voice for youth issues, is in touch with the concerns of young people, and can drive policies that adequately address their needs? Congratulations to Honorable Lesego Chombo on her appointment to Botswana's cabinet. Let them lead. Ndo mashoko anoitwa naAdvocate Fadzai Maire achiti aiwa youth minister wavo aiwa anouya achitaura achiti weBotswana aiwa munhu ari young anyatsokuonekwa kuti kunyange achida kueffecta zvinhu zvemayouths anyatsokuonekwa kuti anoeffecta zvinhu chaizvo chaizvo, not kuti vanhu vanongoramba vari clinged on to power kunyange vasingazivi current affairs ezvinhu zvemayouths zvavanoda aiwa zvavasingafariri or ma-adequate policies to address their needs. Mashoko achiadreswa naAdvocate Fadzai Maire achiti aiwa nyange nenyika yeZimbabwe we need this. Noda kuti aiwa vanhu vakura they must rest, they must retire kupinde ma-leaders are today, ivo ma-young aged people. Tudze mafunguro emo tikudai pamusoro mashoko ake pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.